right, streets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndinosvitsa kwamuri imozwa kuti zvaswera zvichitora nzvimbo adidi sakuzwa kwenyu kuti amaititi na Olinda Chapel pane mashoko kuchinjana kwemashoko uko atozoita kuti Olinda Chapel aende paakanoripoti paaka asvike paakatono itira mapepe kuripotera amaititi mhosva yecyberbullying kumatare edzimhosva anditi so chekutanga usati wasubscribe paSDTV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti kwaziso makadini salibona linjani nati siyapila ndinokutenda ine support so nyaya yecyberbullying yakaripotwa na Olinda Chapel achiripotera murandakadzi uyo anonzi Felicitas Murata ndizvo mura andi nyaya yacho yazopinda mumatare edzimhosva mhinduro dzachona amaititi vabva vanyorawo vachiratidza kuti zvinhu zvatora nzvimbo ikoko ndo zvatora nzvimbo according to murandakadzi anditi vamwe vangava kuti zoni yabuda discharge aiwa inawo discharge wa nyaya according to tsamba iri panapa yanyorwa namaititi kutanga Olinda zvakare pane mamwe mafanza anobva ada kutaura zvisizvo kwasina uswera Olinda Chapel abva apindiranawo neumwe mufollower waamaititi izvo zviri panapa anditi so zvangorehwa apa wazikuruka kuri kunzi zvoni mapepa haana kunatsoitwa nemazvo. Olinda maripotero awakaita pane mapepa kana kuti kunyorwa usina kunatsonyorwa nechirudzi chinotenderwa makotare edzimhosva pane kusanatsonyorwa kwakanaka. So Olinda ari kuti zonaiwa nyaya ichiri kuenda mberi vachaidzokera nemagweta ake vonogara pasi vonyora chaizvo vokanda zvakare mumatare edzimhosva mhosva iri kupomerwa maititi na Olinda iri yecyberbullying anditi izvo zvinova zvakarambwa nemutemo weZimbabwe nyaya yekutukana masocial media kana kuti yekudzikisirana masocial media zvakarambwa nemutemo. So ndo mhosva iri kupomerwa maititi na Olinda kuti vaneka kudzikisira nekakutuka kavakakuita Olinda izvo zvasina kufara nazvo. Ndo zvanga ndozokuzivisa vazukuru zvikuitika masocial social media imozwa zviri kuitika musaite zvokuudzirwa kana sekuru vari panapa. So from Uncle saying the only Zimbabwe uncle, chichi much love